Maita mhepo yasimudzwa yakoturwa mukati memusha wenyu. Ndokugadzikwa kuti yanga igare mukati memwere idzi. Nasono dzakudzungaira nekutambura nenyika. Chabuda chaicho hapana. Vana vakungopara musha usiku nemasikati. Chiri kubuda paupenyu chavo. Unonge dzota kukupirwa naipa pamusoro paupenyu. Pane matara ari kutaurwa pano. Angari maringe nekuda kubata makuwa nekugadzira makuwa kuti amire zvakanaka. Asi pari kuita kakawari kundengera nekutambira na bhora rechihwande hwande neveseri. Hapasi kubudirwa napachena tete. Ndinonyepa. Ndinonyepa here. Aiwa musakunyepa. Ndikunyepa here nai comrade. Tinotenda zvaya murikutaura zvinhu Shamwari ndikunyepa here. kwete. Asi pane mhepo irusimudzo yakaturwa mukati mevana avo. Ikunzi havafaniri kubatana pakuita chinhu chimwe chete. Vanofanira kuramba vakaparadzana. Uyu mukomana uyu ari kupfuma uyu. Asi ari kukupirwa mhosva pasina mhosva. Imhepo yakaturwa mukati meumba mazwa yokuti havafaniri kubatana apa. Nekuti wakabatana wachakunda mhepo tsvina yaiswa mumba maoyi. Asi vanofanira kuramba vakaparadzana seminwe. Ukanzi rima wakabata sonzi bata geje unobata here mwanangu wakadai. Ndo zvakaitwa mamirire emhuri dzemumba menyu. Dzinofanira kuramba mukarati muti pamwe chete apfutse wana wemunhu umwe, baba umwe, mai umwe, mai dzinza rimwe chete. Ibhora rakaturwa mukati memusha wenyu. Mune hondo yekuti hatifaniri kufamba. Wamwe wakuhwanda nekuti tinonamata. Wamwe wacho mukada kuvatekenya vari kuti tinomhanya kumapurisa. Tinoisa pisoda musati shunguze musatsike pamba pedu. Nyaya iri urwadzani kukupedzai mukati memusha. Mauya matare mangu muno murusvimba misodzi. Mune matare ewafi. Mune matare evanhu vari kutemwa vachifa vasina mhaka. Ari kunetsa ari kukupisai mwoyo mukati mekurarama. Pamwe pacho mhosva dzakundokupirwa mune mivana dzamusina kupara. Inongokanuka yenyuka inouya koperera pauri. Kuti muende kugarisana nevakadzi mumba muri kuita mukoti bedroom muene mafaro mu high court. Wondo dzese idzi dzandiri kutaura idzi dziri kutarisana neni. Dzimwe mari kundokweretesa kudai. Uchada kubvunza chikwereti chako bechu chaiye. Unoita so apara mhaka. Vanhu vari kufa kudikitira musango. Wamwe watenga tuzvivhiri-vhiriwo. Panzvimbo yekuti iwe motikari rajeri riri kupwekweta mari every day. Takazisendeka. Dzapakwa mumisha. Chabuda izita. Asi chandati nitaure nemi. Idare rakasimudzwa rakauya koturwa mumba menyu. Imangofamba iri mhuri wani. Vamwe wacho vanoramba. Vamwe wacho vanoramba kubuda pachena. Ndikunyepa here tete. Tinotenda mhuri yedu iki zvokuti yatinoziva yacho. Saka iyo mhuri yatinoti ndo inotova mhuri yedu yakakwana kadai. Imba yabamukuru iyi, imba yabamunini takatokwana takadai. Nokuti vana baba vedu vanga vari tuchete mumba mababa vavo vakafa vachiri vadiki. Zvokuti vanga vasingatovazivi. Saka kunetsa kwese kuri kuita zvinhu tati atingaurani takagara. Raitibobuda semhuri sedu. Yababa munini yacho neyenyu hazisi kuwirirana padzimba dzacho. Pauto wadzo kudai so kuti dzakambowanda. Hazisi kuwirirana. Musobudirana pachena. Iri kupfuta moto ndeyenyini. Tete ndonya. Mune nhau yamaifanira kusangana semhuri. Chimboti mugadzirise musha. Asi hapana kubudirika kuitika pachinhu ichochi. Wakamukagaka wapakamuka mapfutse. Umwe naumwe akataridza kuti ita zvako inite zvangu. Asi nyaya iri kunetsa kuti mutadze kubatana iwani. Mune wadiki waromba wabata zvawabata. Saka wari kuhya kuti munhu anesakire mbanje nepolisi alwiriraniba. Imi muda kuenda pachayovhisi wamwe ani masakire mbanje tete. Ndiyo hondo yanetsamba mimi. Ndiyo ndarira ndikudza kuti mune ubatwa urimo asi wakupirwana waiswa muimba yevanhu ava yakunetsa. Dzimba dzenyu dziri tu kwete kure ba. Hatitobata kuChina ba. Muruziwa na bhora riri kukupedzai nekukudambura. Atizivi kuti unoya achita iruvhindiya. Sei kumusina kubuda nesimba. Hausi wega wakomana kwauri mushamini. Wakomana yekuimba yenyu imi mwari. Sei asina kuya. Ndiyo yaitaurira nayo ini ndakatoorwa kwangu ndakuda nonzi. Kuwatadza kwenu. Ya vakati vakabatika nebasa vakamusvitira vakazora kubasa saka nguva yacho inenge yatipesana.
saka ndikakuti nhasi takogadzirisa musha wenyu umire zvakanaka vanouya vanouya munouya good saka kana chidaro yakanaka kai chironganaika imi munongotaura kuti chiremba titaurira kuti musha wakasvipa asi kusvipa kwaita musha kuda tibatane tiri pamwe chete tigadzise chenura yemusha kuti musha wedu umire zvakadini zvakanaka pane zvakabatwa nevakuru zvimwe zvikabatwawo nesupwere zvoshatisa musha zvokuti tisabatane tisawira neba kugadzira musha chiremba uri kuuya ndozoivhuya ndega ndapai ndapa gionda ani maiona ndatamba panapa kai nenda kuti iwe mina nebhaketi rako iwe mina nebhaketi rako iwe tete wacho mina nebhaketi rako inenge yanaka ndio ndikafanira kuivhuya kunoko munosvika kuti kwanzi wanziwati ukati shiri dzangu munosvika dzapa musoro dzapinda mudenga dzamudenga rechififite wapanzisa nguva nemubvunzo asi anda ndikuudzesa pambokaita musha wenyu wakasvipa unotopumwa ucheneswa nekuti kamwe yake urombe aka kuna namba bwenyu kwakusinaba katekeshera pane miwana apa pabva pawawa newana wamakubara kuda kuti wachafambe zvakanaka akuita fanike mabara tumamisisi turudziwa kunaka kwewamuna here turubva twanakirwa nevamuna kufura switi asi iri nyaya yemasoko yaaya nekubatawo ko munhu akaita accident nemotikari akaita tsaona nemotikari pakakuwara vanhu ndiani munozobvunzana masvika kumba kwenyu asi musha wenyu chanokutaurira ndechoti wakasvipa nekuti izvezvizvi wakuita kunge wane mhepo yekuti angobata mari chete abata mari chete abata mari chete rudo nemukadzimba newana wacho kuti mwana aone kuti ndibaba ari kundirayira maiwekani kwititi kuita 12 kudai saka wakuita kunge musha wafira nyaka wawa manzwa tete imimi wako makaroliwa maopera opumwa muri kutubaka ipi muri kupumwa musina chamatadza beni kwekutulira nekwekuchemera hapana taurira hanzva dzenyu zvamuri kuitwa kuvarumimi kuchiri kweru nekuti rimwe zuva unozosvika wakanyarara wasingazivi kuti zviri kubvemi zviende vakaudza ndazviona kuti mune bundo pamwepo mazwa nguva yangu ndiyo yandiperera ndakuti dambu ndimhanye nekuti kwandinoda kuenda kure ndine misha 3 yandoda kurowa ndabva pana tawirirana ndipe mubvunzo tinawo dambudziko iro rakuraranisa saizvozvo patinofamba patinopinda tinonzi mune nyaya dzemumusha dzisina kufambiswa zvakanaka ndodziri kutangidzai mune nyaya dzemumusha dzisina kufambiswa zvakanaka ndodziri kutambudzai saka idzodzo nyaya dzemumusha idzo nyaya dzemumusha ndozatira kuti tinyatsonzwisa kuti musha wenyu wanga uine chiwano chaitwa uchibikirwa doro panguva nepanguva asi hapana achiri kuchitedza pachiwano chaiomberwa ichi mamutori nedare ranga ririmo raitoda kutobudawo semudzimu richitonga misha asi dare rakasvika mukati mekunozvidzwa nekunosvibidzwa rikarasirwa nguo dzaro nezvinhu zvaro nhau iyoyo yanetsa inoita sekuti makandirasa ndakakuchengetai mapanzwisa mapanzwa tete makandiita sei makandirasa indakakudini ndakakuchengetai saka nhasi chino chibhecha kuti bhecho da kuona rugare rwenyu midzimu yenyu hapana uri kutenderwa kuti udeba ufambe zvakanaka munongoti muchiubata asi kuti ngauti uparutse uronge musha hapana chiri kubuda nemhaka yekuti makasvipa gamba remusha makasvipa magamba emusha kaadadira asi vakuru vaizviziva kuti paushoma hwedu tatakatsvagawo magamba kuti chengeteke tirege kufa tirege kupera manzwa anga arimo machira acho blue white tsvimbo yacho nhekwe kamutete kandiro ndakazviona zvinezvi tozviudzwa pana ndizvoti kana zvaivana nababa vadoko vanga vachienda kuchipostori baba mukuru ndiwo akanga vainezvo saka pavakafa pacho nati kuti pakamarasa here pakatanga nyaya dzechipostori ndo pakatanga kunetsa iva vanongeza zvipostori vakangovawo mudiki paakaenda kupostori uyu mudiki paakati ndakuenda kupostori mukuru ndo paakaona kuti zvinozondiremera zvikandiomera zvinezvi pazvanzi pete musango pao
Mazwa. Anzai. Saka ndo pa dosoridza chiremba kana auya. Anotanga kukwira kumidzimu yenyu okumbira gwara nezaruru. Rinoteka ida kune zvakanaka. Mazwa. Kusanetsa. Dare remakumbo idare rakabva mukakawara kaitika muchibva makaroorwa negakawara makambotara rine chekuita neminda nemitano maitirana zvinhu izvo zvopakawa nekutaudzana nekumbobhejerana pamusoro peminda ndo pakabva dare remakumbo. Mukomana wangu ari kundiudzayo kuti makamboita dare reminda ranga rine gakawa rekuminda ndonyepa ndopane nyaya yenyu. Saka kana makumbo enyu achida kurapwa tinotora ivhu rekumunda wamakaitira gakawa riya toribika tokugadzira makumbo enyu anoita zvakanaka. Mazwa ere Wombaru? Chiendai munogara pasi muronge kuti modini. Nditanidzire wapara uri kumota wari kupi? Dambudziko hombe chiwandiroro kuti variko vatanhatu kunangana vari kumurume kusumuka kudai sei kusundwa nekushupiwa nenyaya yekudzi mune zvamunoziva kusumukai ichokwadika imi muda kuti vana vaende kuvarume vanoenda kupikwewa vakasunga mbira dzakona umwe akuita seanopenga umwe anoda hatichanzwisi kuti zvakamira sei uye izvo zvevamwe tinoona mhepo nemidzimu yevamwe ichibuda wedu urombo wapai aiwa izvo matsika so handini ndakutaurira kuti chia makopangana manje kuti ndiuye munyi mumushamo ndione kuti chiri pamwana 1 chii iwe ibva iwe enda kumurume iwe itaso muri yese pengeno aiwa bakana ari sekuru yemusha tokumbira ruregerero pakakanganiswa sekuru odzokera mumusha wotungamira mhuri yake kabati ida kubuda mzimu yobuda dare rajeka handizvoba zvakanaka. Chisimuka ito. Wanaona kuti muonani nao. Disgusting.